basi musi wechina 18 July 2024 makabatsiraiko vaterere manyama. Icho kwadi muri ya Zimbabwe kalipa kutenda ndiye maoko nichiti muri ya Zimbabwe mabukaseko matima na wenyika kwasekwa muri papo ndinozoti mlenge makabada chimuti kama nacho chikwanzira munoenda nacho makachisimbisa mukachipazita mukachiremedza kutaura kuno kwatita muri ya Zimbabwe vanodana vachiti the whole nation on one session kuti kuti chakabatwa chiri kufinira chiri kubuditsa hutsi kupfukere kuti chiri kupisa Zimbabwe nyinezvo ndakapakata ndine nyaya ndoshevedzera kuti chimani mani Harare Kambuzuma chakamira sei ichocho? amai vakarwara kwe3 years vakwanisa kutakura bhegi vakayamba Kambuzuma vakati ndauya pano handiendi torai zvinhu zvenyu. Achiudzani amai vaamai vake akauya kumba kwa amai vaamai kwagogo kuti gogo aiwa nguva ine tambura yawandisa torai zvinhu zvenyu. apa akauya akabeka bhegi riri kufamba uri yaZimbabwe ndaive ndiri pakambosuma nezoro vakange varipo vari kuona zvitamba ndimba vakasvika kubata bhegi mubhegi mati manga mune chinhu chaifamba rinoshekasheka mukati muneshekasheka ko ndiri maiti muri monya wanere pagokwe makadii kuvhura monya pane zvekugoka iwe ndine nyaya yepajuru growth point mamukaseko madzimai haga madzibaba nyasha vari pajuru ndovaiye kuti izvo dai road show yauya pajuru kuti vanenge vakubata chimuti timu iroro vanochibata asi chabvondoka juru growth point pamushamba nemubhanana pamwanikwa paine mapenzi zvipfeko zvevakadzi vari kuda kuita 10 plus 1 rimwe chimwe chiringe chibrana iki ambe chinonzi chinopfekwa nemadzimai ndobva chanzi pamusoro dzi madzimai kutaura kuti kwatoita kwasara 2 chete vasati vaona avo 2 ndo asati awana varidzi asi mamwe ese akatorwa vamwe vanodera sauti vachipisa vamwe kwanza kuti unyi vapisa hapana zvipfeko izvi zvakasvika sei pamubhanana nyaya yacho yauya pano amai pamwe kune vamwe vanoziva kwavanogara kuti aiwa zvityise kuti zvinoitika kwedu zvinoitika zvinoya sei ndakwanisa kutaura nomumwe 1 mukadzi pakati pevamwe vakadzi vakatsurirwa zvipfeko ndataura naye ndikapinda mukati medhorobha mukati kumaKB muna Cameroon muCBD muHarare mune shop 1 iri kuramba mazigi iri muna Cameroon ukatenga neUS yako vanokuti change tora shakati wati ndikuda zigi rangu wanzi pana patore mazigi kukazo vakavadzukira zvakare nezigi vachiti dzimwe dzenguva vari kuunza change kana ukazoenda nezigi rachona avatogari vatambira vatonzire mamako maregere emangonyora kuti hatisi no zigi kutambira mari yemuno muZimbabwe isusu nyika yedu inonzi bhozhongora hatitambire mari yemuZimbabwe. Suwa vagadzirira here aminoti vagadzirira haisi hondo here tinoiziva shopu iyi asi iri muna Cameroon ndoziva kuti makapakata makabata dzakawandisa nguva ndo dziri kudyara chipinga chodhadhama kune avo vachazodaka kubata bhozhongora kuti vamupeka nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzavabatsiri nhamba dzenyu baba Isabel dzinoti kudini icho kwadiri veZimbabwe rega ndiri vandiri mukati mekureva kuti vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzina chipomero nhamba dzisinganyadzise iyi nhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 namba iyi 1 musaibhipa 2 musaifona neprivate number 3 kana maifona musati ndepi zvakambomira sei kwete no time to waste treatment no doubt kungofona ndikangoti ndine bhosho wakutotsudzura kana kuchida kusvikwa ndobva ndasvika uyezve kana muchiziva kuti mune zvamunoda kwandiri zvamunoziva kuti ndinazvo musati mafona torai bhoponi nebepa musazotsvaga bhoponi nebepa tiri pafona nokuti haisi yedu haisi yemunhu 1 ndeyenyika kungotsudzura nokupfapfadza kumhanya kwechimuti kumhanya kwefoni tenyoro tenda ate muri yaZimbabwe paka chimani Harare Kambuzuma Harare Kambuzuma chiri kuti kudini icho kwadi muri yaZimbabwe rigandire shoko ndiri mukati mekutaura ndine nyaya ndira kutaura pana pamuri yaZimbabwe ndayagaitika mukati menzvimbo pana amai vakasvarwa ndokubva varoorwa ndokubva vaita imba yavo ndokuita vana vanokwana kuita ivo vatanhatu kutaura kuno kwati mhuri yaZimbabwe amai ava vane makore anosvika iwo 69 years vaita 69 years amai ava
vavene makore vanutaura ndichitaura nehama dzavo vari kutaura ivo kuti izvo pa 69 years idzi vane makore ari kutatu vane 3 years vachirwara vanonzi neveukama makore ari kutaurwa ayo anodarika 3 years amai vatanga kurwara but amai vamhuri yezimbabwe vari kuenda panguva iyi vanhukadzi kasingakomi pa 3 years idzi pa 3 years but veukama ndichivabvunza vari kuti ivo aiwa havana kutanga kurwara manje anga ari munhu mukuru aimbotsika-tsikani apo pavakazotanga kubuda pachena ndopanga pane 3 years so amai vachidaro zvakare mazamu avo anobuda mukaka zvokutoti ukatosvina anobuda mukaka wakawanda vanoenda panguva yavanhukadzi vanobuda mazamu mukaka so amai vamuviri wavo wachena havachisina ropa rakawanda vaenda kuzvipatara vakadzoka vane vana vakadzidza vana vane dzimwe vari kunze kwenyika vaendeswa kumadhokotera wakawandisa zvabva zvakona amai ava vachibva ivo vati kwa vana vangu mungapedza mari maonero angu nguva yekuti ndife nini akwana zvino inini kana ndichizofa muchipedza mari yese muchitadza kuendesa navo chikoro kana kutsvaka chikafu vanhu vapenyu vachirarama adai machindirega ndakadaro vana vakapindura mashoko kuti amai kunyangwe mukanzi maita sei kana muchirarama chite panyika tichatamba nemusika zvaita sei chikafu tichazochiona but imi marapwa ndizvozvo ratidza mweya wokuti vari kuzoti amai ndo vakatisika mavanga vachitenderera amai ava mukurwara kwavo right vanga vachinzi chii chiri kunetsa amai vaingorirapo but hapana chaibora ende kuchipatara chekuchekwaisaba kuti vanofanira kuita zvirwere zvese kuti majekiseni nemishonga inoita kuti munhu amire kuenda panguva iyayi zvakashaya basa kuchi vanhu vakaenda zvikashaya basa vanga vangova munhu aitopfekedzwa dzimwe dzenguva hembe dzakawanda kana kupfeka machira nokuti hembe dzega richingomeswa zvadaro mukoma KB vachibva vauya kukambuzuma kwavakauya mukoma KB vakauya mwedzi wakapera musi wa7 last month vasvika mukambuzuma ndio mavakasvika kumba kwaamai vavo amai vavo muzana makore mangani ngoma KB 94 years vakura gogo ava munhu akungogara mumba nekupikwa chikafu zvekuti vanogona kubudiswa vachigariswa panze vari kwambuzima vanoziva nyaya iyi vanotobudiswa vogariswa panze wangu vachiri kuona but vanoona chinhu chiri padhuze aone zviri kure right mukadzi uipa akasvika achiendaira kuzoona gogo akaita 3 days asina mashoko ataura mbuya vachitotaura vachiti kunoku ndokunana zviremba zvakaona nemadhokotera wakawanda dzimwe dzenguva wakagara kunoku unogona kurapwa after 3 days pauya vamwe vanhu vasiri vepamba ipapo zvikanzi ndimasagura edu emunomu asi masagura aya masagura echikuru zvakare angaya kuzoona mbuya ndokusvika achisanganidzana nemukadzi uya auya zvikanzi nambuya ava vachionza muzukuru wavo ava masagura angu ndo vandinotandara navo pano kuti chagona kufamba here kana kuona ndichaone madzimai anga ari maviri mamwe mambuya zvakare mwana uya achibva ati maita basa kana mauya regai ndidane vamwe vokama vari panapa vachibva vasheretswa vanogara pamba ipapo zvikanzi kuuya kwandakaita handina kuya kuzogara kuno kwinini ndauya nekurwara kwangu kuti chirwere changu ndigopora nguva yandarwara here besa ndobva wapinda mumba chibva tora bhegi zvikanzi bhegi iri ndo bhegi randakauya naro mubhegi hamuna nhumbiwo hamuna nhumbi mubhegi umu mune chiiko mubhegi ndo zvakaguma kutaura izvozvo zvikanzi munei zvikanzi izvo zvinhu zvandauya nazvo ndo zvinoita ndirware nguva yanetambo yaya ndiri ndega yarebesa mbuya ndikukumira kuti mutorewo zvinhu zvenyu nguva yamakandipa nokundibatisa yarebesa uye zvino zviri kushandisa inini chete inimi hamurwari masvika pakutokura ndinogona kutofa ndisina chandiri kuita torai bhegi renyu kana kuti torai zvinhu zvenyu mundipe bhegi vanhu vakaungana mukoma KB hapana munhu akaita simba rekutora bhegi kusvika vanhu vanyarara zvikanzi ngakudaniwe mai vake vauyewo tigotaura nyaya panapa mai vacho vachibva vauya mai zvikanzi mwana ari kuti mubhegi umu mai vakati handibate bhegi mai vaende murume wayo bhegi iri vakati mabata vanhu vese vakati pane masagura vese vakaamba bhegi kuchibva kwanzi nevamwe vanakomana vamai ava ngatishedzere mubatsiri kuchibva kwashedzera mubatsiri ndine urombo mhuri yezimbabwe ndine shoko randinoda kutaura nhasi pano ndashanda nemaprofita ndashanda nen'anga nokuti ndinovaziva ndinovaona vanhu vanobatsira vanhu matambudziko ariko kuvanhu vei ariko yes vanhu vanoda kubatsirwa variko mukaita tsika yekuti hamuoni hamuzi maprofita muri nganga dzenhema muri kunyema maprofita enhema muchapera kufa chii chakaitika
ndobva vaendapo mukoma KB, ndobva kwasvedzwa muprofita 1 anobva kunyanga. Muprofita achibva kungoisa ruoko chete ndobva adonha pasi, ruoko kupfungana hutsa zvigumo zvepakati izvi kutsvuka kuita moto. Akanyerera kuti si ndokutakurwa ndokuendesa kuhospital. Ndakamutevera kuhospital ndikarambidzwa zvanzi prosesi yacho inoda kubva kutava kuhutukamirwa pamusoro kuti muri kupinda munomu mumbori ani, handina kuzokwanisa kupindamo, munhu wandiri kutaura akabudiswa akadzokera kunyanga. Ndobva aenda, ndobva kwashedzwa wachi2 mukoma KB akafira muchipatara zvakare, achibuda ropa munzeve, achibuda ropa mumhuno. Wachi3 akada kushevedzwa ihama yeumwe munhu akarohwa kuchikwata ichi chiri kuitika zvinhu izvi. Pakashedzwa hama yake, ndokubva mhanya ikoko akati mbuya sakuru kana muchiuya kuhama makasimba kwafa vanhu vaviri. Uyu wekunyanga wokutanga wokutsvaka ruoko zvigunwe achibva adzokera kakunyanga mupenyu mukoma KB. Okay. Mupenyu but zvigumwe zvakadhakwa zvakatsva zvaida kubata izvozvo zvakatsva. vari kutsva vachinobata bhegi Vasati vatoribata harisviki ruoko kubhegi, asi iye anosvika achibata. Akati kuti muzive kuti zvandiri kutaura nambuya kana muchida mai vangu ndikugamuchidzei bhegiri munotsva mama mai vakaramba. Akati mira ndigamuchidze muridzi webhegi ndokunogamuchidza mbuya. Mbuya akabata bhegi zvikanzi zvine basa rei ini handizvizivi ini. vari kuramba kuti pane zvinhu zviri mubhegi. Unondinyepera nokuti ndakura handichaonini nezvauri kutaura ndimbooni kuti pane chii. Right, zvadaro mukoma KB ndo pakazoshevedzwa munhu wemukati meguta rino Harare. Ndobva aenda ikoko, aenda ikoko zvikanzi panapa zvinhu zviri panapa ka hongu zviripo, asi ndiri kukumbira mbuya imimi gogo imimi kutaura chokwadi ndikatakura zvinhu izvi. Imimi gogo imimi namuzukuru uyu hapana ari kusara rumpenyu apa, munofa imimi. Zvandiri kukumbira nini, ndiri kukumbira kukutema inyora. Zvandiri kutaura ndati wangu mwana ari kutambura, but zvandichaita panapa ka ndoda kushanda ndichirwira zvakare upenyu hwenyu. Ndiri kukumbira kukutema nyora, asi handisina kutenderwa nemi chete, ndoda kutenderwa chero nehama dzenyu. Ndikatema nyora mukabuda ropa imi, ndotema nyora muzukuru wenyu mubuda ropa, ndikarisanganisa ropa ndiro randinoda kukandirawo mbegimo. Mubatsiri akataura here kuti chii changa chichiti nyongonyongo mbegi. Right, changa chiti nyongonyongo mubhegi mukoma KB vanoti ivo inyoka. Mune nyoka. Vari kuti mune nyoka. Hapana munhu akavhura bhegi. Hapana munhu akavhura bhegi. Alright. Vanoti mune nyoka, but nyoka iyi ine nguva, nyoka iyi inodya ropa. Haasi mwana wokutanga amai ava kuita kupenda panguva asingagume. Pakamira vamwe vana kuenda panguva akaroorwa nevasina, ndo pakatanga mai ava. Yange yakudzokera ivo nokuti vaishandisa vese varipotunani nambuya. Mbuya pavakakuraswa ndimuzukuru iwowe ndiwo chiri kutebatsira kuda ropa ita zvinhu izvi. Ende mbuya ava mukoma KB mombe dzavainadzo. Vane mombe upfumi mukaka iyi kunokama mukaka makeni nemachaki. Ende musikana uyu akatonzizvo pafuma yangu zvese zviromba munomu zvinotorwa nemusikana uyu ndiye achazogovera vamwe. Kuna kuti akagoverwa zvinhu zvese. Right, atemerwa nyora mukoma KB ndobva patorwa ropa richisvinwa richisiwa muchivharo. Andimona drink rekoko kachivharo kaikaya kakasvinirwa iko kaikaya kachibva kazara chichibva chakandwa imomo pakabuda hutsi. Akashevedzera mubatsiri kuti ropa riri kudiwa marinokwana richiri shoma ngatibvisei futi. Ndobva wabvisa futi bhegi kungoti pasi bhegi kungoti pasi zvikanzi inini kutaura chokwadi nomubatsiri handizi kuda kuvhura. Chandiri kuda ndechekuti pariri ipapa kunyange muri mumba torai parafini dirai bhegi toripisirai baba. Rakapisirwa mumba ipapo ichibva rapiswa. Vapiswa kudaro zvikanzi mbuya imimi nhasi mapara mhosva kwamakatora zvinhu izvi hamuna kuenda kunotaura kuti muzukuru uyu ndiwo mabatisa zita riri ikoko nderenyu. Hamurari havana kurara mukoma KB vachirohwa
mucheka kacha arikuvaura akusionekwa but iko zvino zvemubatira chiti ndiri kukumira kuvatakura ndo vanoenda navo so ambuya ava ndo vakatakura vega zvikanzi muzukuru ana basa asiterekuyo network iri pana mbuya ava ivo vanhu vanozobvisa network achinisa kumuzukuru tikanisa kushandira mbuya ava tatopera saka izvezvi ndichabvunza mangwana kuti zvamira sei pakapiswa bhegi ranga rine nyoka muzukuru dambudziko ranga anaro kwemakore 3 adarika yes ranga richiripo here aiti iko zvinokwanisa kuti rikabuda womira akasingatomiri mukomakepi munomboona munhu akasvava here mukomakepi kupera amai vakapera kusara nyama kusvava kunyotorwa kuchenduka kuti mbu maziso aya kuti asi kunonzi unoona mukati mavo havana ropa kambuzuma kana muchiziva nyaya iri kutaurwa nakozhongora iyi tibatei pa 0713938538 tibatira kanasi baba Isabel pfapfaidzai tozotora nhareka 1 icho kwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mokufamba mukati mokupfapfaidza dziri kuitika matima nawose enyika ino paka epweth ndina kutaura nyaya iri pana pamukoma kebi yezvinimbo 1 pane shopu zvakare iri paDZ2 inoramba zigi inotaura kuti mushina wangu wakafa ari paDZ2 ane shopu inoramba zigi 2 ndobva ndaenda paEpworth ndo pane tsotsi remaprofita mafeki emuharare sei muri kudaro ndo pane munhu anounganidza vanhu vemabhigiri achivaudza kuti nhasi uri kuenda kuna madzibaba bhosho nhasi uri kuenda kuna madzibaba kanyamba nhasi kuna madzibaba mupembe iwewo chonje mabhigiri kuti rori inotakura vanhu motokari ichivaendesa kumaprofita kuti nhasi chonja benzi urikuita munamati unenge uri benzi ikoko dzokororo ine simba pullman selector mati chii chiri kuitika kuEpworth ndo kuna ajendi wemaprofita anounganidza venhema anounganidza vanhu vachienda kunobhadhara mabhigiri sokuti inini kana ndiri muprofita wenhema ndiri kubva muharare ndiri kuenda kumvurwi kunounganidza vanhu vekereke ndinobva nevanhu kuno kuharare zvirema zvinoiswa pamawheelchair zvichizvi zvazofamba anenge abva kunoko anosvika achibuda dhibhoni rechipfambi achibvisa hembe achisara akashama achida kuti inini ndindakafa ndikabuda pamwana uyu ndiri rombe ndiri chifeve vanobva ipapo chinobhadharwa saka uyo ari kuEpworth kumunhu iyeye ndiye anounganidzira vanhu ivavo maprofita ivavo vanototamba navo but wakuzikanwa chii chaitaka kuti munhu uyu azikanwe akatombotisa munzvimbo mushure mokunetsana nevanhu vamwe vanhu vanyimwa mari vakuchibuditsa nyaya yekuti hachisi kupiwa mari dzenyu gore rakapera last week ndakaenda ndiri pfambi but ndikachapfambi pamberi pevanhu ndikanyadzisa asi handiri chandikapiwa ndakaenda ndiri muroyi ndikatobata mwana wangu ndikatasi kuti ndichaburuma padumbu ndichiti shave pandiri rasvika rikubvisa mweya warima asi handina chandikapiwa asi deko zvino ndikasangana nevano ndinongedza kuti amai avaroya asi handisi muroyi ndatsvaga mari baba Isabel munhu paanoenda kumuprofita wekuEpworth uyu achinzi iwewe ndiwe uri kuenda muna First Street nhasi handitika unobatsirwa ipapo kuitira kuti basa reuyu muprofita uyu rinzi anoziva kuti anogona basa anenge achinzi achazobhadharwa mari vakatanga vachipiwa $20 iko zvino zvemari yangu ichizauipeko vakupiwa $45 saka vakazouya nenyaya vakapiwa $10 mari dzimwe dzinazobuda okay vanenge vanyorerana pasi nokuti imimi nhasi mukapinda basa munonyorerana contract yokuti ndapinda basa pano ndabvumirana nezvese zvinenge zvichiitika panapa ende ndinenge ndichipiwa mari yakati vanonyorerana pasi here kana kuti ngotaurirana nemuromo kutaurana nemuromo nokuti dzese imbavha uyu ari kubvuma basa reumbavha achishandira munhu ari kubira vanhu asingazive chinhu dzese imbavha kungotaurirana ipapo vakaenda here kunoripota kumapurisa vese vakavharwa nemunhu uyu ari kupinza vanhu basa kuti takavharwa mari yedu vari kuchema iko zvino zvavacho havakwanisi kuenda kumapurisa zvakare chikonzero vese vari kuba iye akapinzawa basa rekuba nemunhu ari kubira vabara vanhu saka ivo vari kunasi kunonzi vari kutofumura muprofita uva but naivo zvakare vane mhosva vari kubvuma kutumawo zvakare kunzi vachiita mapenzi asiri mapenzi
vachizvitana zvidhoma iwo vasina zvidhoma nemuprofita vese tori vasungwa mukoma kepi wangu vakaine nyaya but vasina nemhosva. Ndiani aunza nyaya kuNational FM? Vanhu vacho mukoma kepi vasina kupiwa mari. Mataura nyaya yeshopu iri kuramba zigi. Chokwadi. Regai tingozivisa mhuri yeZimbabwe baba Isabel kuti kune vese avo vari kusangana kane matambudziko munzvimbo dzavanogara kana dzavanenge vachifamba, kune vanhu vari kuramba kamari yenyika. Pane inonzi Financial Intelligence Unit hotline numbers, namba dzamunokwanisa kakufona ku RBZ Financial Intelligence Unit. Namba idzi dzinoti idzo 0714 039 897 0714 039 897 0714 039 897 pamwe chete ne 0780 434 475 0780 434 475 0780 434 475. Munongofona pa namba idzodzo moti inini ndakasangana kane dambudziko rakati, pane vari kuramba kakutambira mari yedu yemuno munyika yeZimbabwe yezigi. Namba yokutanga inoti 0714 039 897 yechitu inoti 0780 434 475. Tinotenda muri yeZimbabwe. Hanzi dzese imbavha vanofanira kukakusungwa. Baba Isabel, zviri kuitika munyika izvi? Zviri kuitika munyika izvi? PaEpworth apa. Epworth. Ende vanhu ava vanounganidzwa padhuze nepakamba paya. Pakamba mapurisa. Parichirike singazive manje. Kashona kacho. Nyaya yacho haina nyaya. Talent taenda. Kiki nyaya yacho haina nyaya. Munosungwa mese kana maenda kupolisi. Ndozvataura vateveri. Ndochokwadi ichocho. Iye anenge aenda kunondipota mukati wotaura vamwe vake. Makaona mukoma kebi nyaya yemusikana wokurohwa kuhwedza achirohwa nevamwe vasikana. Makaona chakabuda sei? Ndakazoenda kuhwedza ndikataura naamai vemusikana pano zvakare ndikataura navo panapa. Nguva yakarohwa musikana yekuti vhidhiyo rizobuda riya musikana aipomerwa mhosva. Yanga iri mhosva iri. Pane mhosva yakapomerwa yakabuda paya munhu akatanga nyaya iyayi kuti musikana arohwe. Iye hanzvadzi yemusikana uya, hanzvadzi mwana wababa vake, hanzvadzi komana anove ndiye akatsvaka kuti vasikana vave vakwanise kurohwa musikana uyu. Akatorwa akanovhanirwa mumba. Avhariwa mumba wani musikana zvikandizvo shamwari uri kuona vanhu vese vari muno vane nyaya nevada kurohwa vakatanga kubuda hwani kubuda panze munotsvaka chi yamu but paka pane manyepo yau meso wanga waitika wekuti pane aitora mukadzi wemhomwe. Musikana achibva pomerwa nyaya yekunzi ndiye ataura chikonzero anoziva ende akatobudisa proof yekuti mafotos aya zvikanzi ngarohwe. Musikana wokurohwa ndiye ari kufungidzirwa nehanzvadzi kuti akabudisa mashoko. Handiti maona saka pairohwa musikana uyu vasikana vaiti zvawaiita iwewe waifungidzira uri kufikisa vamwe handika tichikurova pano toda kukutora mavhidhiyo. Havana kuziva kuti hongu vari kumenyesana mavhidhiyo but mavhidhiyo ndio ichava purufu kumapurisa. Mapurisa achibva kutsvaga vanhu vachibva vabatwa. Nhasi unoyu uyu ari kuti iye kuzoripota ari kufanira kubatwa zvakare nokuti ndiye ari kusimbisa chiprofita chekubiwa kwevanhu. Mungaziva here kuti vanhu vakasungwa nemapurisa vaya nyaya yavo iri papi vakaenda kukoti? Right, vaenda kukoti mukoma ke musi wavatanga kuenda patori nevatatu vakadzoka nokuda kwezera ravo asi vachienda vachiripota kopi kumapurisa. So chadamirira kwezvo chekuti tinzwe kuti pane mutongo rekwayaenda asi vana vainzi vanhu vakatuma vanhu kuti varove vanhu murume nemukadzi. Mukadzi akabatwa asi murume anga ari muchibage anova ndiyo hanzvadzi. Hanzvadzi koma anga chiri muchibage. Pane zvinhu zvarisi kuti yakabatwa here asi ndiri kutenda mhuri yeZimbabwe musikana uyu nekwaakaenda nevaibatsira nekwaakaenda kunotariswa kuti bhodhi yake chiri yakanaka here akabva towaniswa basa kuti ashande. Utano hwake huri sei? Aiwa utano mukoma kepi nyama inorwadza. Chokwadi achiri muurwere hwokurwadziwa nenyama asari kubatsira. Tinotenda baba Isabel semudza mbatatiro pakadzeka semudza mbatatiro pakadzeka semudza mbatatiro semudza mbatatiro semudza mbatatiro
Reporting to the angel. Reporting to the angel. Almighty Supreme for the Peter Pro. Father, to the picture driver. Jumanda Wakachuema Kiminika. Simply to what am I? Then you're also really benefit. Walk out your walk out your walk out your simply. What am I? Then you're Rikiti Ndechipi chamakabatira kaZimbabwe zvose chokwadi muri yeZimbabwe rikanivana pina ndiri mukati mekureva mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matimba navasanyika ino muri yeZimbabwe tingadera chibada chimwe chiri mukati mekufamba nacho haiwa rekendishari muri yeZimbabwe ndechitisvo vakawanda vari mukati menzvimbo yekuwedza vari kundibata kuti bhosho wakasara papi sei usina kusvika sei usina kuzviona aiwa muri yeZimbabwe ndinazvo regai ndingokuzivisa kuti nyaya ndinayo yekuwedza asi ndoda kutaura nyaya yepajuru growth point asi shoko rinodarika kwamuri kuti nyaya ndinayo nyaya yekuwedza mukoma kepi inyaya inosiririsa inyaya inorwadza yemudzidzisi anodzidzisa pachipuraimary grade 7 ari kupomerwa mhosva yokutizvo ane vana vanogona kuita vanomwe 7 vakabata kuita chibharu kuita madzimai asi kutaura kuti kwatiri kuita vakateswa 2 kutaura kwanhasi mukoma kepi vari kupinda mukoti nhasi ndatobva kutaura nemwe mubereki wevana ava asi akisati ndaziva kwairi kuenda kuti kupomerwa here kana kuti akazviita asi 2 vakateswa vamwe vacho vanotonzizvo vanenge vaitanga vadhagwa vobva vaitozvo Babaisapero kungoti nyaya iri kumapurisa asi pane avo vateswa vacho pane here zvabuda pane zvotobuda ndichava nazvo mukoma kepi ndau apa handina kutaura nyaya ndangoti ndikuzivisei kuti tinayo chakabatwa muri yeZimbabwe paka juru growth point chiri kuti kudinisho inzwai muri yeZimbabwe yaetika mukati mejuru magrowth point vadzimai vanotaura vachiti ivo mukufamba nekugara kwa mukati menzvimbo iyi vanowacha zvipfeko vanonyika vamwe vanoti yanikira vapawaya panze vanotora tauro kuita kukwidibira variology kuti reke kuoneka vanoti ivo iko zvino zvipane mwedzi yati wandei vaigona kuona pane chipfeko pamapauchizvikura pane chipfeko mai vanozotaura navo vanoti ivo ndakasiya ndakafukidza asi ndakazoona pari 1 mumwe munhu 1 akazotaura kuti abidiwe ndadaika nepamabhanana ari pamba apa but ndaona pane zvipfeko apa zvakaita hopo pamusoro pane kamwe kahembe kanopfekwa nemadzimai kasiri kabra kanouya pamusoro madzimai ndi vanoziva kuti kanokonzire vanogona kutokuudzai mukoma kebi kuti tumwe tuhembe tunoiswa kasiri brabri kanogona kuiswa pamusoro kari mukati kanonzi kachii anga kaunganidzwa mabhurugwa aya kachibva kaiswa pamusoro pamabhanana mabhanana ari pamba pemunhu vanhu chibva vanoungana aripo 10 uyati iri ndirangu kusvika iko zvinenge kwasara 2 vachibva vamaona nyaya manje vakabvunza maivepo anoti kwanzi inini handizvizivini pamba apo pakawanikwa zvipfeko zvemukati zvemadzimai vemunharaunda zviripo pamba pani pamba peumwe munhu anogara munzvimbo imomo asi mukadzi utori pamusha pane mukadzi nemurume asi ivo vanotiwo kusvika zuva razowanikwa vanhu ava vaona zvipfeko izvi ivo vanga vasingazvizivi pamabhanana avo ndozvapani ende pakaungana vanhu ishokwadi vanhu vakatora zvipfeko zvavo vamwe vanoti takatora takaisa sauti tikapisa vamwe vanoti takadira uyu tikapisa vamwe vanoti takangocherera pasi asi chiri kutidetsa ndechekuti ichokwadi here kuti vanhu ava pamba apa pangagara zvinhu izvi pari pamba pavo vasingazvizivi zvotanga kutoonekwa nemunhu ari kubva kunze kokana kuri kuti havaziriwo zvakaisiwa nani kokana kuti vari ndivo vakazvitorerei kumunhu akambozvitora yaive nyaya yei kune vanoziva here kuti kunzvimbo kwavari zvipfeko zvevanhu zvikatorwa zvine zvazvinoshanda baba Isabel pamba pakawanikwa zvipfeko zviri pambanana mudzimai kana kuti mukadzi weipapo anga ane chipfeko chake changa chiripo here aiwa zvipfeko zvemukadzi weipapo zvakakwana hazina kushota saka nyaya yamira sei pari zvino iko zvinozvi vari kuti izvo tasareko zvinozvi vepamba apa hapana kana vari kumboenda kunopa excuse kuvanhu kuti sori ine zvakawanikwa pamba pedu hatina kuti ndiwane mhosva asi ivo pachavo havana vavari kutaura navo vari kungoegera munhu kana kawanikwa kuti asi mukutasa uchanyu vanhu vodarika ivo havana zvavari kutaura shoko ravo rinoti izvo pamba penyu pakawanikwa pariwo pakafira munhu hamunawo action kana matano amunotora nokuti pamba penyu ndo pasvika
waina kanyarara nyaya haina kuendeswa ere kuvakuru venharaunda isati yaendeko zvinozi chiri kupisa. ndiani aunza nyaya kuchimuti vakadzi vamone vane zvipfeko zvanga zviripo. ndiani aifamba achitora zvipfeko achizozvisa pambanana pamba apa pane vana here? Pane vana vakura sei? patori nevana vadiki nevakuru. vakuru vangave kumakore api? No, secondary neprimary sise zviripo. Okay. Asi vakabvunzwa pachiitikwa vanoti hatina chatoza titotanga kuti zvonoona. tinavo vatereri manyama vanobata nyaya vobva vaiwedzenga izvezvi vari kutovheta vari kutobika vari kukanda izvezvi machinjwa chepapi? Juru growth point okwana madzimai haga pane madzibaba nyasha vari kushedza road show. munozadza here? munoziva zvakaitwa nematsomba? munoziva zvakaitwa nekaroi dugeni? zvakaitwa nedombusha neguruwe amai nekaidonia? ko zvaitwa negutu tisati taenda. juru baba Isabel musati matsudzura chimwe ndiri kukumbira vatereri manyama ndipateni kuno mundiuze kuti ndiani wamuri kukumbuka kuti akafamba achitakura akabudura wakazi ankaraka kuponi baba Isabel juru growth point. Bati vanhu vanoshina munodiko zvipfeko zvemukati zvemadzimai munozvidii? Even umwe mudzimai chipfeko chomumwe mudzimai unochidini? Ko iwe murume chipfeko chomudzimai unochidini? baba Isabel muri kuchibva kaicho ngaotsvake mubatsiri paonekwe kuti ndiani aida kushina nezvipfeko. tomboti mubatsiri ari kuti ndinoda kuti ndinogadzira panzvimbo pakaonekwa paine zvipfeko. vari kutaura nevanhu kavo payadhi pavo vachatendera kuti mubatsiri apinde payadhi pavo asote. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Varoira vanapiro muva iwe tindimurani baba Isabel ichokwadi muri yaZimbabwe ndiri mukadibe kufamba mukadibe kupapadza tiri kuitika matima newasenyika nyaya ndiri kutaura pane pamukoma KP idikidiki paka kwana baba anesu rusape greshasi tikigere mukoma KP amai vari muchipatara ndakaenda kunovaona havana zvavari kutaura chirwere chavakurwara vakastroka asi vakauri munhu mupenyu vakastrokera padare rasabhuku nemhaka yei tirikutukana takatiite sekunyenjurani vana vakaungana vachibva kuchikoro amai ava murume vavanoshandira kunze kwenyika anoti achiva achidzokera vana vakarovana amai vane mwana akarova munhu pana baba asi baba varipo baba vari kubasa kunze kwenyika mwana wakarovana naye wekwarusape zvakare baba vake varipo amai vake varipo asi vana vakarovana zvibva kuchikoro right ndokurovana zvokutotsemura munhu yumwe mwana akarova mumwe 17 years akarohwa 13 years zvikanzi right tisatienda kumapurisa tiri vanhu vanogara tese ngatimugadzirisane paukama ndikuchinjira mashoko nyengendi kwasabhuku ndobvaenda kwasabhuku dhenioroshi nditaure baba pati vanyagara apa veukame hwemwana akarova uku veukame hwemwana akarohwa uku taurai nyaya yenyu yakamira sei makaroverana chii? inini hangu inini ndatinosumuka nditaure nyaya iyi ndanga ndisingambodi kumurova mwana uyu but ndakazomurova nekuti kujairirwa kwacho kwanyanyisaka mufana uyu anonditeerera anondituka kana kukundurova ndakagara pamusoro paizvozvozvo baba vake vari kudanana kuti namai vangu ivo baba vasipo padare apo padare pasabhuku mukomana mwana akarova mumwe mwana ndiye mukuruka ane 17 years ari kuti mwana wandakarova mukomana uyu aindijairira aindirova achindituka pamusoro pezvozvo baba vake vari kudanana namai vangu apo baba havapo toteererwa yemusha wese
amai vari padare ipapo ndo vatoenda vachiti nozokaitiwa izvika chichichika ndiye gwaragwazha varipo ipapo vatobatwa stroke mukoma kp saidi rese ratonhora kuvabvunza vanongoti zvakaoma havana zvavari kutaura. So amai vane mwana akarohwa ndivo vakastroka. Aiwa, amai vane mwana akarova ndivo vakastroka because ndokazotaurirwa mashoko nemwana kuidzi ndo vari kutamba nababa wemwana akarohwa. Mwana uyu akatorova mwana uyu achitorwira baba vake kuti iye anondidhairira uyezve baba vake vari kutamba namai vangu. Baba wemwana dikuyu ndivo vari kuuya vachitamba namai wemwana mukuru anovandu vari kudhotsa. dziko rino mabaisabel tiri kuenda kuponi. Toziva sei Mwari, vanhu voziva sei Mwari maziva atinoita mukoma kb vovaka sei semavakiro atinoita. Amai ava vane mwana uyu akarova mumwe mudiki mushure memashoko akatorwa nemwana uyu vakati kudini ndo pasina kutarika imwe nyaya ndo pavakangoti ipapo dzi vachibastroka stroke yakatozonikwa kuchipatara bado vakatobva vakatakurwa ipapo vasitatarika nechiro nanhasi dariro harina kugarwa iko zvino zvari kurwara ndomai vachona baba vasati vatouya kubva kunze kwenyika. Baba vari kuiziva ere nyaya iyi? Yakapinda baba nditi mwana uyu paakashidzwa padare haende egaka anoenda nehama dzababa chikonzero baba hapuka baba munyika baba mukuru nemazukuru vanoenda vakamirira nyaya uye zvanga chitonga nyaya ndi sabhuku zita riri mubhuku masabhuku ndira baba vari kunze kwenyika ka sabhuku anotonga sei nyaya muri dzonyaya isingazivi. Paraipa mkazi ala mamuna ari kuenda kakaita chigoro inonzi zii mukoma kb nokuti dare harina kuzopera ka munhu adonha kapa ka hatisi zvinofunga maya kumba kwa kuti kunei mukoma siwa chikambara muri kuti rusape nyaya nemusoro iri nyaya inokonzeresa iyi pane kufa kwemisha kapa pane hondo apa stikeme chisaidiki but inopisa sango rese. Yes. Pane chitoro chataurwa panapa chiri kuGlendale hanzi vari kuchaja mari yakawandisa kupfuura iyo iri kutaurwa nehurumende. Vari kuovareta namba tavapande rega ndizotsvaga namba idzodzo zvekare tinoti baba Isabel pane vanga tsvaga kanhamba dzavabatsiri dziya pamwe chine nhamba dzenyu right movapa then tobva tangopa chimoti kuna Precious pamwe chete namuri mulausi. Ichokwadi muri yese mopotsvaga nhamba dziya dzakati mukati mutauro pazuva ranhasi dzakaitika mukati menzvimbo yemuzarabani pamwe chete kambuzoma 0714 204 235 0714 204 235 nedzimwe dzinoti 0710 0712 0710 307 102 ndinombe nembo dzenamba dzacho kwozoita dzewe kuhuku vave 0712 910 770 0712 910 770 dzimwe dzinoti 0710 307 102 0710 307 102 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho. Vanenge vachida kukubata munobatika sei? Vanoda kundibata muri yezimwe munotibata panhamba idzi 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota muchabipa sa agogo every day is a Friday. Rikiti vo. Don't forget 27 July Gurutu Mbandawana paneka new dance. Yes. Napai ndakakupedzera musuyaka ndakazvinogadzirisa aiyo ndakaita makorection ndakawandudza ngorongondo jive kangorongondo jive musi wetuesday sada kuvarwera live topedzera ndobva ndawina anenobva masana but ndikazokurwa muzukuru azviite kwaguta unenge vachikuda kunozokurwa amai futi ndinozotanda botso wakatandaka yasara zvakanaka Zimbabwe tenda musare bwino